mhuri yezimbabwe pazoipa manje nokuti tinoona kuti a concerned parent anonosungisa Ministry of Primary and Secondary Education ichiti aiwa government yakapromisa ikaproposa free primary education muzimbabwe ngora 2020 president vakasaina the amended act but ike zvino marates ava kuincreasiwa uye tuition fee yakupengiwa in $. Aiwa mhuri yezimbabwe sangana zvakare patiri kuita vana paZim News Live YTS anokuti chibva subscribe like utina on the bell icon tamboshana maupdates atinokupa. Aiwa mhuri yezimbabwe tinoona kuti Obed Masaraure, the president of Amalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe, has appealed to citizens to join this weekly protest. Ari ku-encourage ma-citizens kuti ajoine ma-protest achinoenda vachinoprotesta pamusoro pe-fees ye-tuition fee ye-primary education iri kupegwa $. negovernment yakabudiswa mubudget ichinzi aiwa ma-students vana vechikoro vanofanira kunzi varipire tuition fee nekero $. uye marates achiincreasiwa. Izvo zviri kuzi nemaparents nema-economic hardships atinawo panguva ino hatisi kukwanisa kuzviita. Sationa president veAmalgamated Rural Teachers Union of Zimbabwe vanoencourage maparents aiwa hande tinoprotesta nekuti mumutemo muconstitution munonzi every child has a right of free education. Sezvakanyorwa zvichinzi Masarure argues that the recent gazetted tuition fees are both retrogressive and unconstitutional, emphasizing that every Zimbabwean has a right to primary state-funded free education. Sezvanyorwa muconstitution pakaipa mhuri yezimbabwe hanya yazonetsa. Saka chingotipai maonero enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Tidzopinda comment section medu muchitipa maonero enyu. Haiwa muchisubscribe, kulike nokutina on the bell icon. Tinoona muchana maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatinda mhuri yezimbabwe. Tusangana video redu rinotevera.